Nhasi ndoda kutaura muvidhiyo rino iri pamusoro pezviratidzo zveautism. Muvidhiyo yakapfuura takataura kuti chii chinonzi autism takapa muenzaniso. Nhasi toda kutaura pamusoro pezviratidzo. Chiratidzo chekutanga ndoda kuchipa subtitle yekuti kutaura kana kuti communication. Saka tine chiratidzo chinobudikidza through kutaura kana kuti communication. Pakutaura ndikutaura nyaya yekuti mwana anogona kunonoka kutaura kana kusatotaura zvachose zvichikonzerwa neautism, zvichiva chiratidzo cheautism. Kusapindura kana achishedzwa kana kudaira kuzita rake kana richishedzwa chinogona zvakare kuva chiratidzo chekuti mwana anogona kunge ane autism. Imwe sign kana kuti chiratidzo cheautism chatinogona kuona ndechekudzokorora zvataurwa kana kuti zvaanzwa, whether ari kuona TV kana kuti ari kuteerera radio kana kuti ari kuteerera vamwe vachitamba kana vachitaura kana kuti whatever content yaanoteerera, anozoti kana isisa play kana kuti ichiri kutoplaya anoramba achidzokorora mawedzi iwawo yavanoti pachirungu echolalia. Saka kudzokorora ikoko, kudzokorora manzwi kana masentences yezvaanenge achinzwa isaini yekuti mwana anogona kunge ane autism. Then sign number 2, chiratidzo chechipiri ndechekuti kubatana nevamwe, haagoni kutamba nevamwe, masocial skills, haagoni kuinteracta nevamwe, chero vachitamba nematoi kungava kuchikoro kana kuti kupaki kana mumba, iye anenge achingotamba ari pake chete, haagoni kunoti kunoita zvinenge zvichiitwa nevamwe, whether pari kutambwa nematoys kana kuti mukomana ari kutamba nemota kana ari musikana kutamba nezvidhori, pane kuti vachinjane vachitambidzana vachiratidza kuti tiri kutamba tese, iye anongonogara pake ega. Anogona kugara panenge pakagara vamwe vana, but anenge achingoita zvake ega nekuti pfungwa dzake hadzina that social skill. Remember takati autism mamiriro akaita zvinhu mupfungwa, saka mamiriro ezvinhu aya ndiwo anokontrola kuti iye aneona zvisina basa kuti atambe nevamwe vanhu, anoona zvisina basa kuti ainteracte chero akagara padhuze nevamwe vanhu. Saka imwe futi chinhu muenzaniso wandoda kupa pakubatana kana kuti pakusocializa nevamwe ndewekuti kusaratidza manzwira anova ma-emotions zviri nyore. Pachirungu vanoti anogona kunge ari emotionally flat. Hamugoni kuona kuti ari kufara here kana kuti haasi kufara. Anononoka kuratidza kuti ndashamisika kana kuti handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Anongoita kunge zvinhu zvese zvakangofanana, whether pane chiri kunakidza kana achizoseka anotozoseka papaya, but anotora nguva kuti anzwisise kuti chii chiri kuitika. Then kusanzwisisa manzwira evamwe, nokuti iye already haagoni kuratidza manzwira ake, haagoni kuratidza ma-emotions ake, zvinoafektawo zvakare, zvinonobata ma-understandero, manzwisisiro ake anoita pamanzwira evamwe. Kureva kuti mwana kana kuti munhu anenge ari padhuze naye kana achiratidza kuti zvauri kuita handisi kuzvifarira, iye anononoka kuzviona, anononoka kuzvinzwisisa, saka anoramba achizviita izvozvo zvekuti munhu anenge ataura kuti ichi handisi kuchifarira, iye anoramba achichiita. Hazvina basa kuti audzwa kuti aiyo zvinhu zvauri kuita izvozvo handisi kuzvida. Saka anoramba achizviita nokuti maari haana manzwira okunzwira munhu tsitsi kana kunzwisisa kuti zvaari kutaura izvi zvinoreva kuti ndakufanira kumbomira kuita zvandiri kuita. Saka ndicho chimwe chiratidza chekutanga, kutaura or communication differences ndo anotipa kuti tione kana tigone kunyumwa kana kususpecta kuti munhu uyu, mwana uyu anogona kunge ane autism. The way the child communicate, the way they interact with other people. Then the third sign ndeyekuti maitiro inova behavior yemwana inotiratidza kuti uyu anogona kunge ane autism, nekuti zvinhu zvese zvaanenge achiita wakagara wakangomutarisa uchiobserva behavior yake, unogona kutoona kuti uyu anogona kunge ane autism.
anenge achifarira pabehavior ipapo anogona kufarira routine yakangofanana every time. Mukangochinja routine behavior yake inobva yatokanganisika because anonyanya kugadzikana, pfungwa dzake dzinogadzikana kana muchiita zvinhu nenzira yakafanana nguva imwe chete neimwe. Kungava kuti kana muchifamba muchienda kumashops, kana kuti muchifamba muchienda kuchechi, kuchikoro, kana whatever nzendo dzamunoita, kana muchifamba muchienda anoda kuti murambe muchishandisa same route nguva dzose. Mukangoshandisa imwe zhira isiri yamagara muchimboshandisa, anobva atovhiringika, otonzwa kunge iye upenyu hwake hwatovhiringwa zvisingaite. Saka ndo imwe sign yekuti munhu anogona kunge ane autism iyoyo. Anoshungurudzika chaizvo kana zvinhu zvikachinja pasina kucommunicaterwa, asina kuudzwa kuti takuchinja, kuita zvinhu zvinodzokororwa sekutenderera, munofana kumurondedzera kuti tichaita so, tigoita so, tigoita so. Kana musina kumurondedzera munenge makutomuvhiringidza. Then sign number 4 yeautism, chiratidzo chatinotarisa paautism ndeyekuti manzwira ake pazvinhu, sensory processing yake, kusafarira ruzha rukuru. Vanhu vazhinji kana kuti vana vazhinji vane autism havafariri ruzha. Unomuona nekubata nzeve kana pakaita chinhu chine ruzha chiri kukonzera ruzha, ingava ndege iri kupfuura nemuchadenga, ingava even muri mumba imomo, ingava kana muchishandisa vacuum cleaner, kana microwave chaiyo. Vamwe vana vanobata nzeve dzavo kana sound yemicrowave chaiyo, kana even electric jug, mukashandisa electric jug, vamwe oven, vamwe even light haatodi kupinda mune mamwe malight anenge akanyanyojeka kana kuti anenge ari too dimmed, because that sensory sensitivity iyoyo inomuirritata. Saka kusafarira kubatwa, kana vamwe havafariri zvekubatwa, havafariri futi kutopiwa handshake kana kupiwa hug, haadi munhu in their personal space. Vamwewo vanenge vachifarira izvozvo. Vamwe vanofarira zvinhu zvakaita kufarira kuti vaone zvinhu zvinoramba zvichispina zvichitenderera. Ndo pamwe paunozoona muchiti mukaenda panzvimbo dzakaita sedzinenge dzine matrampoline kana kuti maswing, anoda kuswera ipapo because anoda kuramba achiona izvozvo. Asi on the other hand umwe anenge asingadi izvozvo at all. Saka unonyatsoona behavior yacho kuti inenge iri repetitive, iri predictable, uchitonyatsoona kuti izvi zviri kuramba zvichidzokororeka. Wobva waziva kuti inogona kunge chiri chiratidzo cheautism. Then imwe chiratidzo chatinogona kutarisa panyaya dzeautism, development chayo, kukura kwemwana. Kunogona kunonoka kufamba, kana kunonoka kukambaira, kana kunonoka kutaura. Zvese izvozvo madelays iwawo mudevelopment anogona kunge achiratidza sesign yeautism. Kurasikirwa nezvaaimboita kare inonzi regression, kuti zvinhu zvaakambokwanisa kuita obva azongomuka rimwe zuva haachakwanisi kuzviita. Semienzaniso, inini mwana wangu akaita regression pamotor development. Akati achikura akatanga kukambaira, but akangoti kambairei mazuva mashomanene ndobva amira kukambaira kuya. Akutoita kunge munhu asingagoni, akutoita kunge munhu asina kumbobvira akakambaira. Saka then motozoona kuti haana kukuvara, hapana chiri kumutadzisa kukambaira, but aregressa. Pfungwa dzadzokera kumashure panyaya yedevelopment iyoyo. Vamwe vanoregressa kuspeech, saka inonzi regression, ndiyo inenge iri sign. Asi zvandoda kuemphasize muvidhio rino ndezvekuti kana mwana achipresenta only 1 or 2 things, hazvirevi kuti anotori neautism. Handi munoona ndamenshena zvinhu zvinosvika ku5-6. Saka zvatinotarisa, kana waona anything pamasaini andatauraya, unoenda nemwana kuclinic, unotaura nemanesi kuti ndo zvandiri kufunga, ndo zvandiri kuona pamwana wangu. Haungoti saka nekuti ndatoona video iri zvinotoreva kuti mwana wangu ari autistic. Iyi video sezvandakataura muvidhio ratakaita rakapfuura iri, kuti ndezvekungoti tivhurane maziso, tichenjedzane kuti tizive kuti kune condition yakadai, toigadzirira sei uye tochengetedza sei hama dzedu kana vana vedu vanenge vane macondition iwawo. Saka zviratidzo izvi zvinogona kusiyana pamwana nemwana. Ndo imwe emphasis yandoda kupa. Tokuonai muvidhio rinotevera.